Zimwe nguva ndirereo ndinorota mai nababa vakashaika kare vanouya kuhope vondibvunza mwana we chiko chinokunetsa kugara ungori wekuchema Hello. Petro suri kupi? Manya mwanada buda. Kasika. Miraka to speak it. And if I'm by the channel, the channel. Defend.
Amakorokotera. Hakuna makorokoto. Kana muchida tikupe mugadzi wenyu musunungutse miega. Zvazvehonde rati. Hakuna hondo nekuti ndobasa redu iroro. Tatakubvunza chete. Aiwa tisiye sunungutse zvega. Kuti ndiri pamuti boys. Ndozvinoita naro zvacho. Wacho iriwa ndozvazvinoitwa here kuti wakapiwa chimotorerwa chimwe saka tinoti tapiwa chi ndozvainoita here nyika yacho zvinokana chika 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 Ndiri kuti zvinomira sei musi wacho watinoda zvinoita.
Ndirinotimirira kana tikapara mhosva. Ndinofunga zvongopara mhosva mubatsi. Ndiri kutaura newe here, handiri kutaura najete. Vanhu vanoda kungodaira dera nyaya dzuri dzako baba. Mombe dziri kuita sei? Iyo fomba unondishura. Aiwa mombe. Naiwe mwana iyo. Futambugeza kuti pana ndichitongo kamira kwa chindongorera. Aiwa mombe dzangu dzapfurira, dzangapfura. Kuzina ndinorota mai na baba. Mombe. Iyo tsanyeve dzire kuti baba bako ndinoka. Vano uya kuombe. Wondi bunza mwana we. Chigo chinokunetsa. Kugara ungori wekuchema. Taura tinzwe mwana we. Ininda wapindura, tarira iwo baba na mai. Kubapaya pamaga enda, mugandisi andiri rusawa.